Kwedu noMabuja akanaka tauya dzanyasi Nhau zuva rechigumi nonomwe mwedzi uno waGunyana. Nyasi tiri kutandira pedu no pamutoko. David Katsande ane makore 33 papudzi pona Philip Chigubu ane makore 30 kwaye wakaitsiwa mujere kupotsewa chaiko nokuda kwokutengesa kahaka. Heno kuti wakakaboyepi wagoreketa kuti wakakaboya kunzvimbo yoMozambique asi wanga wari kukaendesa kumazoe wakabva waisiwa mutehwe nomatikitivha akabva awasunga zuva rechigumi notatu mwedzi uno wari pamasitoro pakasoro. Zvakaita kunyangariwa. Tiri kutofara kuti muchuchisi Nathan Majuru akakona kuti wapotsewe mujere kwemakore mapfumbamwe chaiwo paribe chisvinu. Iwo ndokuti vanhu vafunde kuti zvinhu zvakaita kudari izvi zvinondopedzisira wasungiwa basi. Kuna vamwe pokare wairi wari kuringirwa kuti wagopinziwe mujere pokare wakasungirwa kuti kwai wada kutengesa chichehwa chorithium zvisiri pamutemo. Ticharamba tichikunyepai kuti zvinenge zviri kutekera sei nenhau iyi. Nyasi dandemutande radoka rakabheuka idi. Chiperu changa chakapenutsiwa nonyaya yagoburika tsamba yakabva kubazi rinoringana zvekutekedzwa kwemari munyika ichinyora kudaro paramende kuti kambani yarenga yapa basa rokuti igotenge mareputopu ichiaunza kudaro paramende pabodzi nomakombiyuta zvirekerwe. Kwai kambani yoBinart Investments ndiyo yakanga yaboya basa ri apa yagara itori nomabasa ayagara ichiita kubva gore ra2010 chairo. Ipapa pareputopu ibodzi inge rutengesiwa nemadhora okuAmerica zviuru zvipfumbamwe chaizvo kuda kutoita zviuru 10 zvemadhora okuAmerica pareputopu ibodzi. Pakatoita kunyangariwa. Ipapa apa zvatoburika pachena kuti pano kuhwisana kuripo pakati pevakuru wokudare paramende pabodzipo novakuru wokudare wokubazi zvokutekedzwa kwemari. Ipapa udare paramende ragotoreketa kutoti zvaranga ratopa kambani iyoyi ndiyo yange yakatochipa yacho pamakambani ese anga ari kuunza zvinhu. Motoita kuona kuti pane nyaya yaitika ipapa kuti zvizofumuhwe kudare. Ticharamba takaringa kuseri kwacho kuti kunenge kwakamira sei. Nelson Chamisa kureketa kuno wagoenda nyasi kunzvimbo yokondo kuChipinge. Tiri kuona kutoti kwai bhicho riri kuramba richindotenderera kupinda nzvimbo dzaraisapinda makore akapfuura ya. Ipapa apa agopinda ari kureketa basi kuti zvese zviri kuitika zviri kuita kuti gore ra2023 wapinde wakachenjera kupinda musarudzo. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichiita sei nokutoti aramba achindoimbisa zvibodzizvo kuti akandopinda kwai kutoita kugara tatata chaiko. Rekai tigoringe kuti zvinoperera papi. Nyasi mapurisa okubulawayo wanga akaita kuvhiringidzana nana mbavha wanga wari kufungira kuti wachirimo muchiwako choFidelity kubulawayo. Paribe chawaboya ipapa ende kwatonzi wanhu waenda wakwanisa kutiza nomari inoita zviuru 6 zvomari yokuAmerica pabodzipo nomarandi zviuru 5. Pakatoita kunyangariwa. Heno kuti zvambonyatsoita sei paribe agoziva kuti zvinenge zvinyatsodini ipapo. Ticharamba tichingoringa. Demo ragosimudziwa nawamonzora musuno kuti ribenhutse mumwe kanzura kubulawayo rabva rapinza chando wakaita sana Solomon Muguni pabodzipo naMulandu Ncube zvokutoti wabva watomira kuita mabasa awanga wari kuita akaringana noCCC. Ipapa tiri kundoti rekai zvikurirane zvakadando tichasangana pakucheka nokutoti bato riri kuita kuziva kutoti awa ndowaro awa ndowaroba nokuda kwokuita kwacho. Wanenge wadawo kuti warambe wachija kukanzuruko wachiramba kuteedzera zvinenge zviri kudiwa nobato wanobva wandoziva kutoti pari kupinda musarudzo wanenge waripo pabato pa. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Iro bato roCCC rapindiwa chando kureketa kuno makomborera rezivishe kwai ari kutohwanda ari kuzikana kuti ari kupi nonyaya ibodzi yokuti akareka kuenda kudaro dzimhosva. Ipapa kwai akareka kuenda kuchipiri zvokutoti iye agotoreketa kuti iwo wakuru hwehurumende wari kuda kutoti wamupedzese chaiko. Heno mabi yangu kuti zvakambomira sei.
pakabodzipo wabva wati dare rodzimhosva rabva rapa pokare umwe bepa rokuti fadzai Mahere agosungiwe achindoboeka nokuti kwai ari bekuenda kudare rodzimhosva iye ari kunze kwenyika. Ipapa wagotoreketa kuti wari kuziva kuti iye anotoziva kutoti aifanira kunge ariko kudare rodzimhosvako asi akasarudza ache kureka kuenda. Unotoona kutoti ndezvekumakana chaizvo nokuti pawakagomupa pasipoti yache waiziva kuti ari kuenderei kunze kwenyikako. Charamba takaringaiko zvinenge zviri kuenda izvozvi. Kuno mumwe anorwara nechirwere chegomarara akapuwa mushonga isiriyo yabva yaita kuti itsvo dzache dzireke kugosenza. Kambani yosimasi kureketa kuno iri kutopinda chando nokuti iri kuda kubhadharisiwa choupenzi. Munhu iyu abva aendesa kumatauro rodzimhosva kuti apuwe miriyoni chairoro mari yomunyika. Tatoti dai atoti miriyoni yomari yokunze kwenyika ndo zvaitoita zviri nani nokuti hunhu hwakadari husvinuba. Rekai tigoone kuti zvinoperera papi, tinenge tichindokunyepai. Chokwadi chakareketeka nevakuru kuti kwai mwana anenge ari bochema anopfira mubereko. Kureketa kuno wafunzewo paUZ wagochema zvikangwika mari dzokubhadhara dzechikoro dzawodzo kwai dzadzikisiwa kuenda pazviuru 391 kusvikira pazviuru 436. Toramba tichitenda izvozvi nyangwe zvayo ichakawanditsa mariyo. Wabva nawo weduwo kiriketi wakunda chikwata choScotland tiri kuramba tichiwarwera manje achiti dai zvaramba zvitoenderera mberi. Ipapawo mutambo wechibuku nyasi Hedzinoyi yavhiringidza Manika Diamonds notuviri kukabodzi. Rekai tigoringe kuti zvinenge zviperera papi zuva ramangwana. Ndini ndiri kuringa dzopasi rese. William Ruto ari kuita kuridza pembe chaiko somunhu apuwa futi pakatoita kunyangariwa hwendo huno abva amukirira ipapa kutoreketa kuti vanhu vemapato anopikisa vachapuwa pamabasa kuhurumende pabodzipo nokutobva aisa wamwe wana mutongi wakarambiwa kuisiwa naUhuru Kenyatta. Unotoona kutoti kwatiri kuenda heno mabi angu ticharamba tichiringa kuti nyika iyi inenge ichitekaidziwa sei. Tiri kutofungira kuti inotekaidziwa zvisvinu. KuTanzania kwai vanhu vari kuramba izvezvi zviri kureketeka nehurumende kuti zvisvinu. Kwai izvezvi kuno chefu iri kuisiwa kuti ichengetedze howe dzawo dziri bekuora asi chefu iyi inobva yatoita kuvhiringa nevanhu. Ipapa hurumende yagotoreketa kuti vanhu ngavarega hawo kugosha icharamba ichiisiwa nokuti yakanaka. Mabi angu pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe tichiona kuti zvinenge zvichienda nokupi. Chokwadi nyika yeLiberia yaratidza kuti iri kurwadziwa nezviri kuitiwa kuwana wayo. Kureketa kuno yagotonyora tsamba kunyika yeOman kuti ireke kugopa vanhu mabasa matsamba okuti waende kosenza sovanhu mudzimba sowajombo nezvimwe zvakadando. Inyaya yekuti zvinoitiwa kuOman izvi kwai anenge andokutorayo kuti akupe basa ndiyewo unobva watoita nhapwa yache unobvumiwa bakuenda kune umwe munhu iye ari bekubvuma nezvakadandano zvokutoti yakutoseenzesiwa nhau iyi kuti idzvinyirire nokutsikirira vanhu vatema. Chero ukareka kugobhadharwa mari yako paribe waunonyepa paribe kwaunoenda nokutoti iye anenge akaita kuti ndiwo uye munyikamo ndiye anenge achitokutonga. Pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti Oman iyo icharamba chere kuramba ichipa vanhu mabasa akadaro. MaJerimani achiri kurambira nozviumbiwa nozviweziwa zvokunyika yoNigeria. Idi zvakaita kuoma. Kureketa kuno wabva watozviturikapo kare kuti vanhu vaende koringa vachimema kuti zvakambenge zvakaita sei. Ipapa wakambenge wati wada kuzvibenhutsa kuNigeriako asi tiri kutoona kutoti zviri kuramba zvidando zvakaita kunyangariwa. Ipapa zvava zvabatanapo kare noyo nyaya yenyahwa yaiye mambokadzi Elizabeth yekutoti vanhu vokuAfrica vatodedzera kuti dai zvinhu zvavo zvabenhutsiwa kusanganisira musoro yaNehanda Kagui nevamwe vakuru vokuKenya nedzimwe nyika dzomuAfrica dzainge dzakapambiwa pabodzipo nongoda dzvinu guruguru riya romuSouth Africa. Vanhu vari kutonyora padandemutande kuti dai zvabenhutsiwa kunyika zvadzo idi ngawabenhutse.
chokwadi wane weAfrica vari kuita vachimutsa zuva nozuva kureketa kuno John Kerry ari iye anoreketa nezvemamiriro okunze nokuchinja kwemamiriro okunze pasire kuAmerica kwaya agonyepiwa nevakuru vemuAfrica kuti areke kugoita mutsepwede nemapwapwa okureketa kuti nyika dzeAfrica dzinofanira kuti dzichinje maitiro idzo nyika dzomuAfrica dziribe kana chadziri kuita panhau yokusvipisa mweya wepasi rese. Ivo ana America noChina ndo vakuru vari kuramba vachiita tusvinhu vachiramba vachiita kusikinya tokono kwakadari zvokutoti atonzi enda kuonyepana naiye Joe Biden kuti areke kugoita zvokudando pakaita kunyangariwa. Ipapa padzomutambo South Africa iri kutamba neArgentina rugby kuArgentina com. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichipera zvakaita kudini. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.